kuti nzvimbo idzi makadzitenga rini, makadzitenga kunani, nzvimbo idzi dzakakura sei, makapinda here mubhuku sabhuku? Makapinda here mumabhuku anozikanwa emusha, uye zvekare kuti panzvimbo dzacho dzamugere makagarisana zvakanaka here. Saka tichatanga naSheila Scott otipa mhinduro maererano nemibvunzo iyoyo yatiri kubvunza. Nzvimbo iyi wakaitenga rini, wakaitenga kunani, wakaitenga mari, yakakura sei, uye ugere zvakanaka here? Pane matambudziko ari kuitika ipapo? Saka tichakumbira kuti mutipe mhinduro, mongoti gagaga. Zvikomborero jema. Rini kudaizi toda kuona agreement of selling. Matengeserwa mari makaswapa nechi tende yenye pachirombo yakaenechi sei makaswapa iyi hombe kudarika iyo yakakura zvakadii? 600 square meter koipa mamuchibva 350. Asi straight swap here kana pane kuzotoperana because saka muri kuti mimi dzimwe extra 300 idzo dziri kutsinhana nemba nemugodhi nechifuti zvamama itawo. Okay. Toenda pana George. Mati zvakaitika mugore ripi imimi? Last year. Ndimi here makaita zvinhu kana kuti ndimi muridzi wemapepa? Muchazivi kuti zvakaitika rini? Okay. George, tipo mhinduro dzako maererano nemibvunzo yatabvunza. McDonald Muchemo. Matika 2023. Mari yakakura sei?